Jay! Ai, tuka mudziki sila vanu. Uchidziki sila vanu, uchizvita uri special. Asi waudziki sila zuva. Take a chill tab, baby. Enda unotora zumbani. Iboilisi. Wanswa. Iboilisi. Natira nyini. Natira mata zuva. Zuva ini kubva gore riya wakwati mamira fungo kuti waindi destroy pepe nekuti ndakanga nda kublock. Wakanondigadzirira zvima V11 zvemacharts zvichi. That's the taste of your own medicine, baby. Mukadzi akasimabhula mhata kunze kweSTI International STI yaakamboite. Ndochinjegeta akabhenefita kazuva muzi. Akabhenefita sick. International STI. Ari gone kupfeka ungeni, but ndinotomboita ndichina namazono. Mazono ndinotomboita ndichigonerera. Charogone makeup chete rudengezera mazizamu. Chete. Ah, when it comes pakupfeka hada. Ferisuri ndenda mukunde ndikudzidziswa kupfeka yemusiro. Dine team rikumiranira rikundidzidziswa kupfeka. Ferisuri ndenda ku Deda kova checka iwe pa dressing iwe. Ndipe 2 months deda kova checka. Ndipe disofeka kuseri ukosha. Tonyano sina mbili wa kundi disofeka. Chamama sa kuchume nchichewenye. Kwa hindi seka uchitinde kwa sudinde kadi. Pani wanu wani mwe wakana kwa unzu kwa kundi disaka na make-up na mwanda kukuni. Daka wani kundi disa make-up kuseri ukofeka. Ndipe disofeka. Ferisu ndukova checka iwe dujiwe. Haridi kutuka. Hanzi yeo kambo njituka maititi. Uno deserve kutukika iwe because you are very stupid. Chukutazo utuchage cottage yako kana kunana instigate kwa unoda kwechirungu. Chukutazo utuchage panikuita basa. Rekwendo unu kara muloji. Muli fully furnished. Apo unotuka wame namo. Iwo yako maria nyanyo naka sheruzi. Shekutu unochinja madzi every 2 weeks. Unochinja sofa every 2 weeks. Ukwane iwe Chechi chitendera pachinomboita check out chaenda kwa stairs uko pachinodzoka room yeni ngekapindwa nemwe munhu opuwa imwe room munano vatibva pekurara munano vatibva pekurara oyoyo kuyatongorwa nemhepo futi oyoyo hana basa oyoyo haumenyeza tisimagula mhata haumenyeza ari pa social media zvakabuditsa cheko cheko chakanyatsombonya tsobuditsa uya kunze kwekutiratidza ube chemusuyo painatira rikapoya pai ndochinchega chakatoita zvuva chine musoroka pasocial media chekutiratidza mhata yake zibeche rake rakazvimba risina matinji risina matinji musuyo ndochinchega chine musoro chakaitwa nazuva pasi pese since ndakamuziva ini Unona that's why ndichiti munhu wese chero ndichiwirana newe ukangondidzikisira ndichitaura newe I'll block you because uda kubvisa confidence because uri kuzoti we you are a failure uda kudonhedza spirit yeumwe munhu kuti mafailures muwande kuti muti takawanda takafaila life don't get me answer anenge achida kuti zvinzi mafailures akaita sei akawanda. That's why I take a good Zikisila van a cheese. Then the Zilamas is a maca. Then the Zilamas is a maca. I think I had it in the queue. Who
suri chibindu zera mazisama nenga hari yabikirwa mutakura dushi musuri anzi enda faro kuti watukirwa vana wakambotukawo vangu kana uchiziya munhu anofanwa kutukirwa vana ndiwe iwewe zuva tofanwa kumutuka every day kumutukira vana kusvikira atsvaga koteji yekuti ambotora vana vapote vachimbomuona ambopotwa achiti weekend vanouya kuholiday kana holiday achimbovamonerawo sadza kusvikira watora vana tichakutuka uri simbi yakabhenda iwe chaita stress onzwe kunyaro uchitenderera malodge uchi dadoto kapingo chitedza bawa by bawa uri kuhurirei because tozoti uchihura munhu kuhurira vana vako uri kuhurirei naiwe uri kuhurirei hauna kana nguva yekuti unombotiwo holiday ndinoispenda nemwana wangu holiday yese wakambonotora mwana wotosoro tanzi evana unodeserva kutukwa because hausi ke hauna ke uri maiwee vakaimbwa najapureza kuti hamai kundirasa mugomba remarara iwewe ndiwo imbwa naja akaimba senokuti amai ndiriko kumusha ndakanzwa kuti muri kufara kumarimuka ambuya vamakatisira vapera aijagevive tichiripwere amai handina chimiro ndizvo zvamakada muri kutenderera muri kutsungaira muri kutsvaga raramo zvamakada zuva nation dhuva nechinchi unofanwa kuti chidhororo nation iwe uri chidhororo kana kuti green pepper green pepper because rinoti kazi green pepper riya ukaruona rakakura kudaiwo so unoti pa kuri vhura hapana zvirimo asi uchiruona rakaita grini ririko ha unoti paita zvefurutu rivhure mune mune tumhodzi chidhororo kana green pepper chidhorofia ukachienda ukaona chakatsvukire kunze uko unobayiwa bayiwa maoko uchichitanha wachitanha kuti uchidya chinake ndo zvariri paipa ndo zvariri you can tukika uri kutosekawo munhu kuti hanzviona nzi anigirikira iwe ndonifanwa kutonyera patinotuka chikiti usanonyepa iwe haufanwa kutombomutuka patinotuka chikiti iwewe unoda kuhakira nyaya dzevanhu kuti unzwa wakapenga gore riye waifara hee chikiti akandivenga kuti inini ndiri kuwirirana namadam bosi ezvino madam bosi vari kuwirirana nechikiti vachiri nebasa newe remadam bosi iwe ndionoda kukwana ukasangana nazuva ndo rinotanga ude foto aumbokumbira kutorwa pichina ndiro rinoda mafoto kuti rinzi rinotamba nevanhu vese zizuva rerie manje wakanya waidopindira kuti zvisawire ndiri kumakirwa nzi ndowira madhambosi ezvino ari kukukaunda here madhambosi ari kukukaunda here gara pasi sit down ari kukukaunda here taira wakamama because iwe unototora life yepasocial media serious sitakatoona vachiwirira neindofara ndikaona futi vachisikuwirira ndofara because ndine makuwa ndichine makuwa pavari paunenge vachiwirira nepepe ndichaga futi makuwa padenge manje iwe unongoda kutambwa newo kumahumbwe here chero vakada kutaura newe madhambusi namaititi vacho vakanzi vada kutaura newe nyaya dziye dzavanotaura newe hauna kana business minded kunze kwekuti weekend tikunohurira kupi tikunomwira news cafe tikunomwira kuborokub ndopfungwa chete koko zvitese iwe madhambusi vanga kuti uri shamwari yavo iwewo vakazvinyatsozvitarisa five dzako dzinokakata pasina kuti iwe ndouri kuvapa pressure pasina pressure unopa madhambosi fererefereyo wakazvitesa madhambosi vakatamba neiweyo kutozvanitoti ndine shamwari kubvira iweyo hauna kana pfungwa dzebhizinesi kana kumboti wototsvaga mari sei kunze kwokuda kungoziva kuti bhawa the weekend tiri kunomwira kupi tikunohurira kupi ndopfungwa dzake munhu ane mwana wekuti